Tadzoka guys, share live kupage redu ma post. Share live kupage redu ma post. Share live kupage ma post guys. Neku group Red Diaries. Share live kupage redu ma post. Share live page redu ma post. Share live kupage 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 redu ma post. Share the live kupage redu ma post guys. Share the live. I hope guys tongo tipachi pangwa ndichi yadzoka isana into kakakwana guys. Yes Ghana nei Ghanas uri mpenyu. Pati tu visa wiki. Wakakandimirira kwai visa wiki pati tu. Yo. Nandatokanganwa hanzi visa wiki pati tu tabvisa. Tabvisa wiki. Boy, ndo zvawachide. Ndo zvawachide here. Ishibeo. Right, hande guys, tawe vangana isikubudisa. Isikushow how many are we titangi? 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 Tawe vangana. Hanzi yes agreement. Tawe vangana. Hanzi musabvisa. Kwa ndi visa ndaita promise kuti ndati the first one ndofeka, the second one ndovisa. Saka ndabvisa ndikati chingobvisa iyo mapanza. Chingobvisa. Hanzi bomanje. Right. 360. Okay, thanks Lillian. Thanks Lillian. Yimbe wait, simeli kutadza kwerenga. Nice and panamboita pekutanga munambotaura one. Hamuna mbokomplaina one. Hamuna komplaina one. Bedwe makomplaina ko zvinhu muda kuti nokurira hembe aiwana siti mungotoita muchidongorera malive macomments kudai. Muita muchidongorera. Kanzi top white. Indino kanga makana ndoya pa live kuti kana zva top white inobata macomments wedwe. Zvo ndosumuka kunochinja era wana asi munotongo mungodongorera. Muripo mungodongorera. Hanzi ngatitengei masters takamira. Tengai masters vakamira. Sure Clarice chitotanga iwe kuti lead by example, lead by example. Brighton, thank you. Hey, ndakomenda nanjodzi yangu na Brighton Samanyanga. Hanzi very nice. Na Brighton Samanyanga. Hanzi very nice. Hanzi magona wegi yakawandisa. Yanga chipisa nditi. Right. Natural bow. Okay. Chikanda masters achitoni kwa is my masters Clarice saka masters achitoni. Yes Maria Mashiri say Ruruma Hanga, how are you Ferrita? Right. 409. Ita share ikupeji redu ma post uko. Muva ma share ku. Yes no mvula siwa ya unjani. Minangi ya pila. Muva mesa kupeji kupe ku group kwedu futi. Hanzi chinja hii sister. Mumana. Hai. Hanzi masora mablashi as. Mablashi ndochi. Blush doshi. Thank you, Miss Mashani. Say thank you, my sister. 200 stars. Thank you. Shakira! Aenda kurum kwa anti panze. Doko aenda. Aenda ku boys quarters. Kunotamba na anti. Doko aenda. Boys quarters mina ndi phone. And relationship break. Aenda zvokusumuka kana. Aenda ku boys quarters. Kutamba na anti. Kana zati andivanenge vazi Friday vano offer. Tidi kuvaona tuvaona chiya kuzoja chita kudzokera mba kwavo. Hanobva vateverera vana vacho kudai ikoko. Kuirana kwacho kunozonyanya. Kuirana kwacho kunonyanya. Mina nditi auye neuyu. Auye nechekupfeka pamusoro. Kendi kumbere Father Diaries. Asikudaira kunichekera wacho. Ndotonzwa mari kunetsa. Tumira nikikire. Hanzi mablush asi mablush. Ukuziva kuti
pandakabva kuTurban handiuziva kuti pandakabva kuTurban apa ndakaita brown ndakatsva saka ndazvibvisa zvapera saona ukazvibvisa ipa zvikambopera zvino panomboita kauredi mbicha handikuona ndakazvibvisa zvapera nhasi vanonga zvinoti kumatobvisa zvinhu zvenyu zvatopera ndikati ndabvisa ndinongodaro hanzi sevawira anombovarambidzi kuwirirana ini anombovarambidzi kuwirirana vanowirirana zvokuti zvitomboiti kuti ndivarambidza zviiti vanowirirana zvokutodaro vanowirirana zvokutodaro ndikumbire zvadairis vandigiri chichenja break thank you Clarice ndokumbira mundikandiroka mungondikandiro something cheblack kana chingori nedark color chisiri white cream or any other color top top hembe musoro chero black chero color isiri white kana color inoteya isiri white pink cream kwaizivele murume hatumwa anotumwa inandituma 1 hatumwi kuti adii anotumwa inandituma 1 anotuma hani matoti ndivatume ndatovatuma anotuma vatumi kuti adii aitide ndinokumbirawo guys chiitai timirire hembe iuye tichinje tibvise hembe black hanzi hatisi kuona macomments zvakanaka mirai timirire nibvire aitibvise ichi kwanzi kwedu unogarwa dari mutaundi unogarwa dari nani mutaundi imi musada kurarama chinyakare imi mazuva ano we are living in 2023 zvokuda kutorarama chinyakare kwanzi what are you drinking amarula my sister unogadza dari kunzi watuma murume wako vanodi kugadza dari kuti uri kusurira murume nekuti varume havatinongosurira havachingotisurira chivasurira vanodi kuti gadza dari hakuna izvozvo hakuna izvozvo handisi kwanisa poland ndingova kuda vakumbira chipo asiriwo masters achiona chipo mavhi asiriwo masters anokandwa kumusoro uko ndo masters achiona ngavangoti hello father diaries murume anotumwa guys mofini atumwe kwaibhati yekusurira nayo guys handiti kufema iri naye asikana naye Lilian kufema maita sei zvemi it's fine ndipe ire jacket renyu namapfeka kana kundipa t-shirt yenyu ndipe t-shirt yenyu ndipe t-shirt yenyu yeblack makapfeka chile makapfeka topi yangu makapfeka topi yangu makapfeka topi yangu yenyu ndobhuku manje kana black aiwa jacket kurupisa handisi kurupisa ichidzokera ine jacket ina ndine mafuta ndiri munhu akasimba too much fat I'm not skinny too much manyama right boka muchembere Lilian manyara kudi usada kundisetsa wazvinzwa usada kundisetsa aiwa ndabvisa wandauya black now you can read mwana wedu comfort haana kudzoka Sebina anodzoka anytime soon mangwana muchanzwa life yachona
kwainga wangowevhara over the diaries vari vawevhere mucomment section umu anenge vachiona bhora right. Saka black boy anitika zvabo aniti kweuya pascript mama togadzira screenshot ka association mama gadzira nichakutaridza idondiwari chabuda nawo ndakavabata ndakanyatsokuvaona anditika chabuda nawo right. Saka guys tauya kumvenge tavangani guys, how many are we? Kama kudambisa hai mbodambi ndogara nyingodzipfeka tavangani guys, how many are we? Baba vakapfeka yavo ndavakururisa yavo yavo vakapfeka ndiyo ndavakururisa chindipa yavo vakapfeka iwe tavangani guys. Yes, G Benedict should say tavangani 6:55 right. Vamwana tibatira kumberi right guys. Tauya kumvenge mvenge inzwai mvenge mvenge ndechi mvenge mvenge ndeye yese chaunenge uchingofonera uchida kutiudza uchida kutaura chinosuwisa chinochemedza chinosetsa chino chese anditika ndopanoitwa yese pamvenge mvenge anditika ndopanoitwa yese pamvenge mvenge. Saka vari kuMvenge please motiudzawo kubva pavakaenda kuEaster kuMvenge munambotiudza kuti kuEaster kumakanofamba sei hatina kumbowana nguva yekuita mvenge mvenge tizoti haufa dzamuri kutambwa uku vamwe vari kuchema kuseri uku muri kuya muchinichemera kuseri uku muri kutambwa dzakapengana naGilbert hanomaona muri kutambwa dzakapenga mudzimba umu panapa pandopa unowana closure and atisekani here we don't judge each other, we don't laugh at each other anditika tinobatsirana pamwe chete anditika kana uri wenegativity uya uyajera kutuka ngoti pawasvikoda tukawana kana kuti kudi munhu anenge ashara ega zvinhu zviri kuitika kwaari. Saka please kana kuti zvakaitika kwaari saka nauro kutuka hapasi pako nhasi admin team iri pastandby iri pastandby admin anenge angouya yake offline yake mombomisa kubhani ozodzoka kunext life iyi inenge isiri life yake omboita bhani ozouya kunext life mangwana takuenda kwanahamba vakafoti kune dare ratichaita mangwana munenge muripo padare ramangwana munenge muripo neve kwahama dzana comfort nedzokwa munenge muripo padare. Saka ndopachazoya mangwana nhasi anombodi ombodisapia hake anditika right. Saka pandakuisa nhamba kuitira vasina nhamba vaya munofona anditika right 8954837 right ndopa munofona apa tell us kuti zviri kufamba sei muri kuzvigona sei what's going on hanzi vari kusleep off vakangana mapirisi no matter wana nyaya kayo watowana nyaya handiti kwai zvinochemedza bring next week nhasi toda kumboseka okay vamwe vari kuti zvinochemedza tisi kuzvida chimboyai next week vane zvinochemedza kukana akaremegwa tida kutaura tingamuvhariri panze kana akaremegwa tingambomiriri kuti kwaichimirira next week anongouya tombochema chema topedza todzokera kunoseka antika. Saka nhamba ndapina guys 7 minutes to load shedding chachimunya ndondoari tsitsi magesi anogona kusaenda chimbomira wakadaro right. Ndaisa nhamba guys fona itinzwe chii chiri kuitika, what is happening, muri kutambwa dzipi, chii chakaitika kuma sleep over uku makatambwa dzipi, makaonei kuma sleep over, muri kuhurigwa here, muri kuchitiwa here, muri kujolegwa here, zviri kufamba sei, what is happening. Anzi t-shirt yoda yakagadzirwa iri wadini right. Chita itione guys, itai mchifona, itai mchiona, anzi itai mchiona, itai mchiona, itai mchiona, itai mchifona, itai mchifona. Ndoda kutaurawo nyaya yangu yandakatambiswa radio pavideo call for 2 hours pedza ndobva ndablokwa ndikurwadziwa right. Fonai vane nyaya dzavo, fonai tiudzwe kuti aufa izvozvo mutambisa 2 hours paradio kuti wakupenga here, uchizi 2 hours zvaita sei right. Saka fonai guys, fonai tinzwe, ndiblokerewo hama dzangu nduye neyangu, ndogodziziva here hama dzako kwanzi kushurirwa. Ndikati handidzoki, tifonere tinzwe sitamile uyu, sifuna kuizwa leyo ndau yako leyo, what happened, kwanzi ndakashurirwa. Ndikati handidzoki, wangoenda kusleep over. Ndotaura nyaya yangu ndakatambiswa. Okay right. Fonai tinzwe guys, fonai tinzwe. Mazana kumabvuku kuri kupisa ndingajambuka. Ini yangu inochemedza. Yokozuna fonai namba munadzo, fonai tinzwe ticheme. Fonai tinzwe. Kana ve gambling uyai vese imvenge saka ibuya zonke. Amusi kutonoroya, akusi kutonoroya. Ibuya zonke anzwe gaiti mbonotora maghost. Ndai motora muuye tone. Itai guys, itai fast. Anzi number sisi ndakapina one number iyo ndadira ipasa sapa.
Namba ndakapina apa. Ndakapina apa sasa. Hanzi magetsi akwenda na 8. Sora ako magetsi akaenda tendai munozoona mangwani. Don't worry. Live inenge iripo. You see it tomorrow. You see it tomorrow. Anditika ndoda kufana ndo Edha mukomana wangu kuti mumubvunze kuti achiri kundida here. Mufone timu Edha. Tifone mukomana wako. Namba ndaka pin number tifone. Ndakamupina namba iyi. Amusi kuiona Jane. Namba yandakapina apa ishi. 064 895 4837. Namba ndakapina hanzi in the number. Namba ndakapina apa hanzi amusi kuiona sei. Namba ndakapina apa hanzi zisikuoneka. Okay, let me unpin it ndipine futi. Saka muna namba dzangu guys, namba dzangu dzine munhu wese kudaro. Imi murano ipano mota muna namba muzviri kufamba sei. Network inoita kuti namba dzisaoneke idzi. Because tisikuona kuti chero munhu makuzoona hanzi pana namba yanga iripo pana nangatola namba. Izo namba idzi makuzoona. Ndoda kuzofona. Alright, iyo namba iyi makuiona here. Ndabvisa masters ndikaisa namba. Iripo namba iyi. Iyo namba iyi. Hello dear. Hello, SIS MELLY murise. Ndiri right uri sei? Ndiri right. Ndetwa madzimai ru. Madzimai ru, okay. Yeah, ndiri ku Cape Town. Alright, uri sei madzimai? Ndiri right. Ndauyo nenyaya yangu. Pamvenge mvenge ndafara muchiti munhu unongotaura SIS. Haiwa pana panotaura SIS. Ndakaona makambobudisa video ramadzibaba Oscar. Isi kuCape Town takakomborerwa munhu waMwari. Okay. Takakomborerwa mino hawo vakapindoonedza vakapindawo nadzo vachitaura. Munongoziva munhu anogona kufamba achingotaurawo. Hatisi kuita debate kana kuti kudi asi tingotendawo nezvavakatitula kuno kuCape Town nevhidhiyo iro tati tawana mukana wekuti titaure nemi nhasi. Saka pamukuya kuzopa testimony kuti asi kana pane zvakaitika tingati vanhu hamene zvavakaitika here. Kana makabatsigwa mukabatsigwa zvikaita munenge makabatsigwawo zvikaita asi kapane vakanga vachiti takaparirwa mozvo. Munongozivawo kuti vanhu tinotisiyanisei pakubatsirwa apa. Asi inini sekuona kwangu pawakauya kuCape Town takabatsirwa munhu waMwari. Dai madzosero zita ravo pakare kune vanhu vakabatsirwa vakawanda nematestimony. Aiwa, hatisi kuzvira inzwa ikola madzimai, hatisi kuzviramba kuti vanogona kuve vachibatsira. Handiti I have also quite a few people who came to handidi kunyeba, handidi kukanganisa munhu, handidi kusvibisa munhu, handitika pasina mhosva. Mhosva kana yakaitwa varume ava hatingakuziriri. Imi kana mune testimony yenyu kuti makabatsirwa zvinhu zvenyu zvikaita naOscar munongotara tisida ngotenda takabatsirwa zvedu zvikaita. Asiwo varipo vanenge vachiti takachemawo nechi takaitika mhosva. Miraidi kudzise zvazvinoita madzimai eni here amene zvazvinoita nezvekudai so handitika munhu hazvino kuti ivi munoona makambonza vafundisi vane mbiri kuZimbabwe. Makambonza pachibuda mascandals. Asi vachitori vafundisi vane mbiri. Asi mascandals achibuda. Munozviziva? Vanogona kuburira. Aiwa, imbomirai. Ndati munozviziva here vafundisi kana maminista chaiwo ane mbiri asi scandal dziripo. Saka zvireve kuti anenge asiri minista, munhu wenyama. Kana makabatsirwa, handika achikubatsirai tinotenda kuti akakubatsirai zvikaita. Asi pakanga pane vana vakanga vauya vachichemawo kuti isusu takaitwa so. Saka tindi zvokubatsira panenge vachiita yes okay vanobatsira. Asi tine tichitaura nyaya yakaitika isiri yekubatsira. Ani mukunzwisisa? Hello madzimai? Madzimai hello? Okay, vanenge vadona. Atirambi guys, atirambi kana kuti kudii. Ende iyoyo panyaya iyoyo, the reason why, hold on, caller, hold on. The reason why ndisina kudzoka nenyaya iyi guys, inyaya yekuti vakuru vekuchechi Johani Masowe Chishanu, ani munoziva kuti pakaitika chinoitika, tinenge takuti Johani Masowe Chishanu, tanga takutaura chechi. Kola nokumbira mumbomuta phone bijani. Kola. Tinenge takuti Johani Masowe Chishanu ndobva ndafonerwa nemanamba ekuZimbabwe. Handitika ndafonerwa nemanamba ekuZimbabwe vakanga vachikumbira kuti tachikumbira kuti mutsanganise nevana ava. Handitika tinzwe nyaya because sechechi
tabatikana zvatinokudza kuti malife yanoenda kure anomaona so handina kukwanisa kuvarambira because vanga vari vanhu vakuru zvokudaro ndobva ndavapa vasikana vaya I was there ndobva ndaunganidza vasikana vaya think vari mumacomment section ngoro so ndobva ndaunganidza vasikana vaya ndobva vakuru vechechi vakumbira kuti vataura nevana vaya vachirekodha vanga vari I think 3 or 4 vachirekodha handitika so vakatokumbirwa kuti tidhile nenyaya iyi sesangano handiti ndikati no vasikana are you comfortable with that vasikana vakati yes you're comfortable so ini ndakazomirira group handakuzokwanisa kuti ndirambe ndiri mugroup because ini guys ndine magroup akawanda ndizokwanisa kuti mangwana apa ndapinda ndatedza zviri kuitika hanzozvigoni saka ndakazomirira feedback yavo kuti ndinzwe handika but ndisingadiwo kunyebana kuti kushorana kudii hanomwana semete vakuru chechi vakagumbuka vari kuti vari kudhila nenyaya iyi handika of course ndine vamwe vanozoti kwanzisimeni takauyawo hamuna kutaura nezvedu I've got quite a few vakauyawo zveshuwa kuseri handika kuti we are so disappointed takaona video yamakaita ende takapererwa takadisappointika vachitaura zvichova kuti isu takamufunge taine maproblems edu tikabatsirwa pakati takashokeka handi chibva ndatozotanga kusanangura kuti guys hazvirevi kuti nokuti takaita zvinhu izvi inyama inenge ichita zvinhu izvi kana ane chipo chake chekushandira vanhu nekubatsira ane chipo chake chekubatsira vanhu sezvamuri kutaura but nyama kana ichinge yasvikirwa nezvinosvikira munhu handika panoitika zvakawanda ndosaka vafundisi vakuru machivachi kuchiitika zvinhu zvakawanda kudai anomaona saka hatidi tikwadii madzimai kana makabatsirwa munhu hamuzoti uyu muchitaura kuti hanzi vamwe vamene vakazodai takazodai munongoti ndotenda nokuti ini ndakabatsirwa nokuti zvechokwadi kana achibatsira anobatsira sekunzwa kwandakaitwa nomakwaya kuseruko vamwe vacho madiaris I think 3 or 4 vanga ari madiaris handitika kuti anobatsira zvemachokwadi asi ziso rake iri ndo rakaoma kubatsira mheno vakainda kodi munogona kutaura guys mucomment section but kubatsira anonzi anobatsira asi paziso apa ndo parinoda kuchekwa ziso iri iye tida kumbomutsvaga nekuti kubva atizi hatina kukangamwa tichakutsvaga timbokutaura newe timbowa dzora ziso iri hallo yes muri sei mushe vakadini sisinele mushe ndiani ndikufona ndiri kupretoria murani ndinoitwa hallo network right gatinde kune vamwe hallo yes muri sei network sisimeri yangu yandijamba apa sisimeri tokumbira madziramba vadzoke kucape town aiwa kamadzimai ndataura zvandataura muzoteerera live handi ina handina kurambidza mazambo enyu zvadzimwe cape town handisiri ndakangoita awareness yandakaita zvokuti vanoindepi handigari namadzibaba venyu kaina handisi control movements avo zvavanoita ina handizvizivi ende hativatongi pano padiaris isu asi kuti madzibaba enyu vanoda kutsiurwa chokwadi chakanaka imi kana muri madzimai munopinda chechi tsiurai madzibaba wenyu kuti ziso rake iri ngariite diki ngasiyana nezvokuti akaona musikana oda ngori wakuti denda kwira musikana akaona musikana wani denda kwira musikana ngaite zvebasa rakatumbwa namwari rakashandirwa namwari ngaite izvozvo aiwa isakangoona pamavhidhiyo iseto negadziro rekuti vauye vazoke aiwa tisi kuzviramba kuti mune gadziro tiri kuti mimi tsiurai madzibaba venyu chete tsiurai madzibaba kana muchida tokutsiurirai isusu muudzei kuti kutsvagwa naSisimeli asandi dhoji auye pano muudzei imi kana muchimuda zvokudaro muudzei because makuita zoti ndisi tinokontrola isusu pano padiaris hatimukontroli muudzei kuti utsvaga naSisimeli anondidhoja akandidhoja mudhara akafonegwa naandiselina akadeclina makosi ngaanditsvage ina ndimukontroli asi kungoti isusu tinomira nechakaipa nechatisingadi kana achikushandirai ngakushandirei asi asingabati vanhu period that way hatina problem zvakanaka ima thank you very much yeah next vari kufanira izvimbomirai guys toda kumotibudisa muju we want to do mvenge mvenge ndifanire break vari kufona umwe hello yes dear I'm returning the call. What do you say? Sendera message andinoti mufoni ndofana kuverenga message senda number right alright okay apa pasaka papa yauya iyi guys pauya number hanzi ndifone pa number idzi ndibabava
Alright. Inini mutumwa hana mbonje guys. Mutumwa hana mbonje. Regai ndiite zvandatumwa. Anditika mirai ndiite zvandatumwa. Let's hope ari pa WhatsApp. Laina ndiri kutsvaga. Right, mirai tinyore pasingikiri. Imimi guys munonituma kufonera vanhu venyu ka next time muise airtime. Mimi chiti ndishandisa airtime yani. Kana ndichifanirwa kufonera varume venyu kuti nditukwe ndifanirwa kundisira airtime because ndogona kusangana nechimubambara chibva kuvarume venyu. Varume venyu vakafumuka. Regai tiite zvekufona nedirect call nokuti kuWhatsApp asi kubata. Tifonere baba. Asi pachanakidza. Hello? Hello? Makadiko baba Shalo? Munofara ine mani. Ndinofara ini. Ndatumwa namai Shalo. Mukuti musari mutaura nani? Madima. Muruzari mutaura nani? Handisi kutomboziva. Okay. Mutaura nawo manonzi SIS MELLY Diaries. SIS MELLY Diaries. Melly, how are you? Ndiri right, muri zvikoma sanzi nemudzimai wenyu manetsa kumboku chichi kuitika? But this is Melly. Hanzi manetsa kumboku mune kamunhu kamina kwaka girlfriend manetsa kumboku chichi kuitika? Kana ndini manyepero. Nanyepero here? Manyepero. Saka mukumba kunyatsofaya zvese bo. Respectable. Madam ari kupai respectable. Madima. Madam ari kupai respect zvese bo. Handiti? Aiwa tinoda kunzwa imi kana muchigutsikana kuti muri kugutsikana here neservices dzamuri kupiwa kudheni. Madi? Muri kugutsikana neservices dzamuri kupiwa kudheni here. Ndotara ndichiti but hazvizoshaiko 1 2 3 nokupotekawo but I can tell you first. Okay. Asi kana nguva zhinji muri happy zvati kumbocheka ka cross checking kuti vana vangu how far are they listening to dzidziso. Saka ndauya. Aish. Airtime yangu yapera sandataura shoko kuchiko. Airtime kunonditeko what's up with you airtime? Does not exist in the bakuifonera. Mutaishuri. Pati number hii. Mira dia, mira timbopedza na baba. Mira ndokufonera beki. Amenoti adona sei network. Ndofunga network. Ndiri problem ndiri kudrive izvo. Alright, saka ndikuti saka ndechipopona ndicheka kana wangu kuti aufa zviri kufamba. Saka ndiri happy kana mchiti baba muri happy yenyu nevana vangu ava zvese bhokumba aiwa ndiri happy. Andiri. Aiwa ndiri happy. Kana neni ndofara because sometimes wazhinji mukadzi wangu ndosvika kuona malive yenyu netotomboteerera tutese. Good. So ndokana chimutaurira uchiti SIS MELLY pavanhu vese vanotaura taura apa mamedia nekuti sei I like SIS MELLY. Anditika aiwa ndinotenda njanzi yangu. Right. Kune conference yavachaita kuno Cape Town tikatoti no I think we have to go. Thank you my brother. Alright. Ndauya nemessage yabva kumudzimai wenyu. Hanzi ndikudze kuti ndiri pa live. Panapa hanzi nyatsofona ipa live pane vanhu. Saka hanzi ndikudze kuti I love you so much. Ndosaka ndatumwa. Saka ndauya nemessage yekuti hanzi ngazvitaurwe pavanhu kuti muudze baba Shalo kuti I love him so much. You are my world. Iyi message yandikutoverenga.
Thanks, Smelly. I love you so much. Thank you. Hey, yes. Thank you, my brother. Rambai, keep the fire burning. Ngazviende mberi. Mwari varapafadze imba anditika. Ndati ngazviende mberi. Mwari varapafadze imba yenyu. Chokwadi ndoda mukadzi wangu apane zvese zvanondita to appreciate maybe sometimes maybe anogona kutadzawo zvandatenda because nendiri munhu handizozve zvese handizokwanisa kuita kuitawo zvimwe zvaanoshira but shiro yangu ndekuitawo zvaanofarira nezvaanenge achiita nekumitira but sometimes zvinogona kuramba anogona kubatikana but handizive sendi wake but inini ndendichitotraya ndichitoti mukadzi wangu because really makes sense. Okay, aiwa tinotenda zvadzi yangu ngazviende mberi. Thank you very much. Thank you. Right guys, my love nemalexi for maisha lo baba va appreciate mazvinzwa baba va appreciate hands. I love my wife so much. Ndinotozwa kugutsikana nekufara nemukadzi wangu those ma 1 to zvino maka 1 to hapana ngati munhu ari 100% perfect. Ma 1 to anotowanikwa chero marriage yave ne 100 yes anotowanikwa asi chikuru murume akatenda akaappreciate kudai mukadzi aappreciate murume wake. Guys, tinowafara antika. Thank you very much. Rambai makadaro vana vangu right. The guy ndidzidzosere makozi vanhu vachifona. Right, let me return their calls. Ndauya one ghost. Okay. Anga chifona. Let's hear this one. Yanyogwa nyaya but handidi kuiverenga. Let her tell you. Anyora nyaya. UK fair in the house. Wait. We are going to ghost. Daira are going to ghost rako. Okay, the guy ndiverenga nyaya yacho. Phone mai ndite sema mva phone ndisanda verenga nyaya iyi. Iyi nyaya iyi iri kuda kutonakidza uri ndoidzokera gate ngodaira. Hello caller. Kola hello. Kola hello. Yeah, yes, Smelly right. Mushe kanjani? Hello. Yes, ndikunzwa njanzi muri sei? Ndiri right. Mushe. Yes, ndikunzwa njanzi muri sei? Ndiri right. Ndiri kufonera nyaya madzibaba wayo. Okay. Kondo kumbura kuti mudzime mefoni iri kumasure kama nefoni 2 imbobvisewo pafoni dziri kumasure ndombura mubvise mafoni ari kumasure. Alright, ndadzima. Ine ndiri kufonera nyaya yamadzibaba waya. Okay. Alright. Ine semunhu akakurira kumasuwe bonnet bread. Ndinongoshamisa ndechekuti madzimai handizivi kuti vanozviitire kana kuti inhamo nematambudziko zvinobata vanhu. Isusu tidzidziswa kumasowe hatina wakaona munhu akuita zvema1 on 1 hazvisisiri zvekwababa Johani. Dai watibva watongobvisa kuti Johani ipapo nekuti hazvisiri zvimwe. Isusu kumasowe hatina 1 on 1. Vanhu vanobatsirwa kwamasowe pakazara vanhu. Uyezve hakuna mupostori anobatsirwa pasina musondosi akamirira. Ndozvatinoziva. Saka handizozivi kuti kuSouth Africa uku inhamo iri kunyanya kurova vanhu here yekuti vanhu vanoita ma1 on 1. Uyezve zvokuti unobhadhara kunoona muprofiti hazvisisiri zvekwababa Johani. Kwababa Johani hakuna zvitse izvozvo. Saka ndinotoita dambudziko nevanhu vanoti ndoweJohani Masowe. Vamwana havasitombori weJohani Masowe vachiti ndoweJohani Masowe. Vamwana vanopfeka nguo chena zviri kuti ndeweJohani Masowe. Vamwana wakaenda kuSouth Africa wakasiya Johani Masowe kuZimbabwe wakuita zvinhu zvenyama yavo wakuzvituma. Hongu wangatumwa wangabatsira vanhu haisi mhosva. Asi isusu kumitumbi mitatu yekumasowe tozwa kuti hakuna munhu anoita 1 on 1. Hakuna munhu anobhadhara mari kubatsirwa nemuprofiti. Vanhu vanobatsirwa parenje mahara. Okay. Ndozvatinoziva isusu. Saka zvekuzonzi vanhu vanobhadhara mari vachizonoona mufondi nyange akaprofita zvepasi pemvura nyange angoone zvinenge waprofiti iwawo wakafanana nababa awa vari kutoita bhizinesi ravo. Tinonge chitoti maprivate limited hazvina kana umwari pakati. Okay. Ende isusu tichinamata kumasowe hatina bvira tambozvinzwa zvokunzi vanhu vanochekwa sariso.
tikutozvinzwa kwenyu paplatform penyu apa nekuti ndozviri kuita vana baba yavo. Isu kumasowo hatizvizivi. Toziva kuti madzimai kana zvarema vanobatsirwa nemadzimai. Kana zviri zvimwe izvi vanobatsirwawo pakazara vanhu. Ende zvichitaurwa zvine mitumbi mitatu zvine unhu hwedu hwevanhu vatema wekuti pane mazwi asingataurwi. Vanongonzi mai avo vane dambudziko ravainaro batsirwa namadzimai avo. Zvatopera wakuzwa kuti madzimai avo wakusimudzira patauni. Izvi zvana baba vavo vari kunana Cape Town vari kunana Durban avo. Aiwa muri kutongowapa mbiri yavasina zvavo kumabhizinesi. Vari kutongokupa mbiri kumabhizinesi avo. Uyezve wana mai nyangwe mutambudzike sei. Endai munobatsirwa pamasowe pane wanhu wakazara. Muprofita akakuti tiendei kumba hazvisisina Mwari mukati. Munhu anobatsirwa pamasowe pakazara wanhu. Waimbiri wachiimba vanhu varipo wakatarisa ndozvatinoziva. Izvi zvokuzoti munoita ma1 on 1 enyaya muri kuita aiwa dyirwai mari itirwai zvamuri kuita. Tidligwai mari. Because dzaang'anga kana tauro anyasotaura pakuti Johani Maso isusu toita kudziverenga kun'anga kwete kuvaprofita. Bvisai rekuti muprofita hapana muprofita. Because muprofita anobatwa nemutumbi mitatu. Anoshandira vanhu pakazara vanhu. Anoita zvine mutumbi mitatu zvinochengetedza nyama yake nekuchengetedza izwi rinotaura maari nekuchengetedza chiremera chevanonamata. Hazviri kuti kumasowe, hazviri kuti wanonamata zita rinonzi Jesu. Aiwa tiri kudzidza. Tiri kudzidza madzibaba watinotenda. Saka vana madzimai ava nemadhayarisi enyu vanoenda ikoko waudzei kuti shandirwai pamasowe. Madhayarisi kana moenda kunoshandirwa kwaOscar shandirwai pachena. Hani muri kuzvinzwa? Pane vanhu hamushandirwi mumarumu. Munoshandirwa pane vanhu. Kwanzi kana achishandira panofanira kuita vamwe vanhu vanenge vari pasaidi vakagadha mitumbi mitatu. Hani muri kuona vachiita mucloset inside 1 on 1 ndeye kumapenteco ndeyana papa 1 on 1 kwai ndeyana papa kuti tingove specific. Aiwa 1 on 1 yatozveng'anga toita utongoti ndigondongwe hakuna 1 on 1 kumasowe. Muprofita anoshandira wakadzi musondosi aripo. Musondosi anonzwa zviri kutaura nekuturukira nekuona kuti baba havasi kuita zvisina kumera muchena kana zvisina kumera wamwe wasondosi wacho wekuchechi dzakafanana nababa iwavo dzinenge dziriwo mhombwe igurupu remhombwe. Endai pamasowe panonamata vanhu zvakanaka zvisiri zvembiri. Mukanyaida kuteedzera mbiri imwe yacho haisi mbiri yababa imbiri yemunhu yakanozvitsvagira. Endai pamasowe panonamata vanhu mubatsirwe. Musateere mbiri, teerai Mwari. Ora vanenge vatevera kavachiwa kuti panobatsirwa munhu anogona. Vanenge vachiwa kuti munhu munoona chinoitika gadzire chekudai. Anditi atitori we don't want to kune vanhu variko kunzoko vanenge vachito like anembo abatsira munhu zvaita. Umwe munhu ofamba achiziva kuti ndakabatsirwa apo zvaita. Vanhu voda kuenda kunobatsirwa ipapo nhamo dziri muvanhu ndodzinotuma vanhu. Aiwa isi mhosva iyoyo. Saka ndiri kuti kana nhamo ichinge yakusunda chienda unobatsirwa pakazara vanhu pane munhu wese. Ndokuti hapana pauchazonzi handei murumu uri 1. Wakazoona madzibaba ivo wakubatsira pakazara vanhu. Wakazokuti hani mozouya kumba wobva waziva kuti zvatopesana. Okay. Right. Hadi muri kuzvinzwa vakazvitogwa namadzibaba vari kuAmerica. Muri kuAmerica, Canada America men. Madzibaba vari kuCanada America kusamwedze ikoko. Hani muri kuzvinzwa vari kukudzai. Hanzi tinoziva Johani Maso takakurira imomo born and bred from there. Zvinenge zvatosiyana. Madzibaba vari kudaro. Right, Mazaba, thank you very much. Right? Ndinogara kuAmerica nditori mupostori kuno kuti washoma tinonamata. Ati ndamune matambudziko zvinotoda ibvi rako. Ibvi rako munhu ngaripfugame. Ibvi. Hanzi ibvi rako munhu ngapfugame ani mazvinzwa. Alright, maita basa nzanzi. Namata wega munhu. Muprofita ibridge anotoyambutsa ari pabridge. Kana usinganamati uchingomirira kuti uchayambutswa unogara uripo. Namata munhu ngaanamate vanhu ngavagare wakanamata ngavanamate vanhu vatye Mwari. Wakaona kuti tinoita 1 on 1 nemurume wasi wako achizokubata pazvisiri izvozvo zvatopesa. Right. Zvakanaka nzanzi. Hatichazivi kuti tere paina ndeupi.
pambi ndepi ndibaba here kana kuti ndimai kana zvatodaro zvinenge zvatopesa vanhu ngavabatsirwe pakazara vanhu idambudziko vanhu vanobatwa vanodii asi vanhu ngavabatsirwe pakazara vanhu wakaona muprofiti zviri kuitika kusouth africa kwenyiko wakaona muprofiti ango kuti hande kumba huya kumba 1-on-1 bhadhara mari mubhengi rakati chiza hauna mbosiyana nemunhu aenda kwagodobori. Right. Thank you very much. Hanzvadzi yangu nedziso yenyu yakanaka. Thank you very much. Tinotenda hanzvadzi yangu. Right. Idzidziso kubva kune hanzvadzi. Right. Hanzi nemeseji yauya panapa. Makadiko Sisi Melly ndauyawo neghost. Ndaigara kuLimpopo. Saka ndakatorwa neshamwari yangu kuenda kuBirmingham. Hey! KuBirmingham ndo kuUK kwatinenge chienda next month. Neshamwari yangu kuenda kuBirmingham. Zvino shamwari yangu inoshanda manights. Hey! Inoshanda madays. Hana time nemurume. I don't like where this story is going. I don't like where this story is going. Guys, I don't like where this story is going. Hana time nemurume. Saka murume wacho akanditi nezuro. Tofiakwa. Saka murume wacho akanditi nezuro. Ndine nzara yebonde. I don't like where this is going, guys. Ndine nzara yebonde. Zvino ndodii musandiite judge. Ndichatera ma comments please. Okay, don't call cause mukadzi wachona mu diaries anoshanda time dzanyogwa. Anditika murume day ini day iko zvino ini ndichiri kugara nawo. Ndosaka sina kudaira patafona. Imbomira isisi wafona. We'll come back to you. Maiwisa nyaya. Chirega nyatso kuverenga ndakadzikama. Right. Makadiko Sisi Melly ndauyawo neghost. Ndaiga imbomira isisi warikufona. Imbomira ukoli munhu arikufona tokufonera back. Ukoli back imbomira. Makadiko Sisi Melly ndauyawo neghost ndaigara kuLimpopo. Saka ndakatorwa neshamwari yangu kuenda kuBirmingham. Zvino shamwari yangu inoshanda manights indoshanda madays. Hana time nemurume wake. Saka murume wacho nezuro akanditi nezuro ndine nzara yebonde. Zvino ndodii musandiite judge. Ndichateerera ma comments please. Don't call cause mukadzi wacho mu diaries anoshanda time dzikanyogwa. Murume day ini day iko zvino ndichiri kugara navo. Anditika saka ari kuda kuwa kuti paita baba vane zhara rebonde. Anditika asi on the other hand wakadedzwa nemukadzi wababa inoenda shamwari yake kubviswa kuno kuAfrica kunoku kusina magetsi kuinda kumagetsi uko. Handi mashona saka baba vakuda bonde. Ndofunga naiyewo antika akudawo bonde agarisa kuda kumbokota achipangugwa achikweshwa. Saka ari kuti musandiningirira. Saka kwai ndimo mu comment section imomo. Saka please just write in the comment section imomo. Anyore muchinyora zvamunofungidzira kuti angaite opakurira baba here zvakaipa here kana kuti zvodini before tisati tazovhara tozounza makosi. Iko zvino munogona kumboichara mu comment section. Tisati tazovhara ndipo tichazovhura ma lines kuti mufone muchitaura chi zvamunofunga pamusoro paHaiduyo. Ari kukumbira kuziva kuti poitwa sei baba vari kukumbira bonde. Murume anogara ari kumashifts kuUK kwenyuko anogara ari kumashifts mukadzi. Saka baba vanoshanda masikati mai vanoshanda usiku. Saka baba vari kuti vane nzara yebonde. Saka munoti poitwa sei. The ball is in your court. Get fano tora fangura phone. Right. Hello. Hello, Sisi Melly. Muri sei? Sorry, magetsi aenda saka network yangu iyi yaita mawani ndisako. Alright. Ndinetwa Shinge ndikufona ndiri Pretoria. Handisi hangu madzimai. Asi ndinongotenda chandafarira pakutaura kwamaita pane madzimai anosiyana mangu ari Cape Town. Kutaura kwamaita nhasi ndinenge ndakufarira. Handisi pakutora hangu saidi kutsira madzimai nerenyu. Asi kutaura kwamaita nhasi ndingokutendai kuti ndakufarira nhasi hamuna kutora saidi Sisi Melly kuti zvishuwa uyu zvakaitika uyu zvishuwa uyu hazvina kuitika. Nekuti isusu tiri vamwe vangu vakabatsirwa namadzibaba. Zvedu zvakafamba handidi kunyepa, handidi kureva nyepa. Kana vaine chakaipa chavanenge vachiitawo madzibaba, zvimwe zvacho tinosisa kuna Mwari kuti ivo naMwari wavo vachatumirana nani naMwari wavo. Asi hazvingavaita sekuti vaende kuende kubasa kozi vanotambura vakawanda vari kudawo kubatsirwa nemunhu waMwari. Saka kana vachibatsirawo vanhu zvavo, vanhu vachitenda vachifara nekubatsirwa kwavo, aitinoti basa ngarienderere mberi.
aiwa tinotenda my sister ndizvanambotaura ndinanguvhira ndakatora signed from the word go inini mukangohwisisa kuti handitori signed ndinenge ndiri the voice revanhu vasina voice ndinomirira vasina voice ndozvandinoita saka kuitira kuti next time imi kana mukazouyawo uchiti sisimeli muchangooneza nditori signed ndenge ndakangomirawo pachokwadi chene ndakangomira nacho handiti oscar wenyu imimi sevanhu vakabatsigwawo handitika ndofunga mava kutaura naye maane close contact naye munapota muchimutsiura muchimuudza hazvichifambirani kuti unobatsira vanhu munopa matestimony but zvinozovharwa nezvinozobuda hani munoona chakaipa chinovhara zvakanaka hani munoona chakabuda chikabuda chinovhara zvakanaka zvanenge akaitira vanhu kudzoka exactly saka ngaadze kubata nhengo yake ngaavhare nhengo yake ovhara sipi yake yebhurugwa handitika oita zvaanoita kunze uko kumasowe hakushandigwi nyama kumasowe kunoshandigwa vanhu nemaproblems handiti kana vanhu vauye nemaproblems avo ngaaite zvemaproblems avo handi ko inini mumbomubvunzawo kana muri ari munhu makashandirwa nezvizvo zvikafamba mumbomubvunza kuti kwewo sisimeri nohlei kutaura navo sei achindijamba sei achindibloka havataure nemi kubva musi wouya wenyaya iyi hatauri neni unoda kundibloka chindideclare infact andanguzomufonera akamufonera tipani palife akafonerwa naaniselina imimi ndima kutotudzawo nhasi kozi isusu kana tichingofona tichitaura basa rake ranenge achiita uye tichingofolowo kozi patakangotanga kunzwa nyaya idzi takatanga kungofolowawo imimi kuti tinzwa kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei dziri kuenda ndopatakadzinzwirawo kozi inini ndanditori mumwe kunge ndakanga ndiri kupretoria kwacho musi wacho wakakandivurei saka ndakatoshamawo ndakati munhu haungamurambire hatizive munhu ndianoziva isi hatitisi but isusu hatingati zvishuwa musikano zvakaitika hatingati zvishuwa zvinakuitika vairi ndovanoita sei anga simusikana wani vanga vatori vasikana pacho nesuwo vanhukadzi vanga vari vasikana kuti tinodawo mbiri tinodawo kuti vanhu vaita mbiri ava vanesuwo vanhukadzi ngatibva tatsurikawo kazhinji vanhu vaita mbiri kudai so toda kuti mashure osona pamwe taenda tisitasijusa munhu hanimaona zvamukurira munhu wemurume zvamukurira kona but imi muri mudzimai taurai semudzimai imimi kona ungasedzisa munhu watakakona first day ayo tiri kungotaura kuti hatizive kuti because iwo watanga kuonekwa zuva rimwe chete wabva wangodiwawo nekubva zvatongochaya ipapo futi zvinonetsa takunzwa ikola chiripo ndechekuti udzai ikola oscar wenyu kuti avhare bhurugwa rake please ngaavhare bhurugwa rake kana achiita zvezvenyu muchiti makaitigwa imimi zvinhu zvikaita imimebi makapukunyukawo henyu hamuna kubatwa asi tiri kuti ngaavhare kana achiita zvekushandira vanhu imimi munoshandigwa kwacho ikoko shandigwai but pakaita mwana anongobatwa chete isusu just come back here ende tongochiputisa hatimiri tinongochiputisa izvozvi mangwana kukatoya mangwana kola kukatoya mumwe vana vakuru vechechi vaya futi venyu vaya vachazofona zveyadove live yechitu inenge yotoitwa iri different life inini chishuwo changu munhu wikawo chero vakuru mirai ndikudzei mimikola munopinda majowani masowo echishanu here saka pointless kutaura nemi ndafunga rimopindira jowani masowo echishanu ndikati dei maipinda jowani masowo echishanu chete kana musingapindiko zvakafanana makangonoshandigwa mupindiko its okay tiri munhu wakangobatsirwawo taka zvinhu zvedu zvakaitwa sei zvakafamba alright its okay unongotenda ukoti aiwa kune vamwe vari kuchemwa namo nematambudziko kune munhu anokwanisa kuyambutsawo aiwa ngavangoedzawo kudzikamawo vangobatsirwa vari kutambura chete chechindai munovaudza kuti vadzikameko kuseri aiwa tichataumba kwaizvo zvamugoni tiri palive nhasi mvengevheka tinogona nhasi mvengevhenge ini mvengevhenge imimi hazvigonere kuti mukadonha pano muti tabva kufona kwasimeli mukutsvakwa vamboya pano nhasi friday imvengevhenge imvengevhenge nhasi nai guys hazviso here vamboya pano kuti tivakumbire handi mimi kati mayadzotestifya matestifya kuri home henyu bcause vacha vanguzotestifya pano mava kunotestifya kumasowe but mauya mukatestifya henyu pano hatikwanisi kura hazviiti here kuti mukadonha pana pamuti anibloka uri kutsvakwa aiwa tinogona hedu kumbovaudza kuti sai even kumagrupu edu emachechi takatotestifyawo tangopindawo nenyaya yekuti zvezvemvengevhenge nyaya yavo paipe makangosiya makahinga kamunozodzoka muchitudza kuti zvakamira sei dei makamubvunza aikuudzai kuti yakapindirwa nevakuru vechechi kwavo vakakumbira kuti vanoda kuhendla nyaya iyi so vasikana vacho vakabva vabvuma so ndakasara ndangosara ndamira nine mupurisa wangu takasara tangomira tangodai tikati tozowa nemi kana tichizokontinya toita continue alright because takangoti
aiwa vane gurupu ravo ravanaro vane gurupu ravo ravanaro rine vakuru vacho vekuzimbabwe uko nevamwe vekupi kupi nedzimwe nyika mheno naivo vasikana vachisizvo vakabvumira zviri kuitikako so far hasati ndave ndichapiwa feedback kana vapedza zvava kuita I don't know what is happening nevasikana vakaramba endakaramba ndakamira kusaidi kwavo the fact vasikana vakati regai tipinde tinzwe kuti vakuru vacho vakuti kudizve zvati vada kuihendla ndakabva ndangoti alright handikwanisi kuramba ndakavatsikirira vanhu vakuru vazvo zvavakuita tatisina kuziva kuti kwakarongwa rimwe gurupu rarakarongwa kuseri takangomirirawo pamhepo sekungonzwa kwatingamboita pakutanga kuti tizive kuti zviri kuenda kupi imi chimumuzai kuti kwenda simedi unblock me and come here aiwa regei hatimbomutukisa hatimbomutuki hatimbomuruma hatimbodi toda kungotaura naye se naye guys hamusidawo here kutaura naoscar toda kungotaura naye semadiaries aiwa ndizvozvo ndinoedza kutaura naye taurai naye tinoita basa alright kola thanks hello kola sisimeni muriseiko tiri right murisei kola ndiri bho kuriseiko ha kuno kuri bho ndianu ndimai anotipa ndiri kuMvenge Mvenge okay ndakambonzwa madhezi aperawo muchitaura nezvamadzibaba ngatichimbomirai madzimai hatimbomirai zvaoscar makarepiwa makarepiwa aiwa mazibaba anoshandira alright kola iri bho tataura nevanhu 2 vatoi vakataura the same thing tazvinzwa tozokubatai next thanks handitika handisi kukuvharai kola but toda kumbonzwa pane vamwe vari pandaisa pastandby vari pahold handitika thanks madzimai webebit thank you right guys takwana nenyaya dzaoscar please matestimony muchanopa kudyiwa nemasiwa chishanu nemusi saturday vanopinda chii saturday matestimony akwana tazviwa vauya vakataura vavataura vatiudza tazviwa kuti makashandikwa mukabatsigwa tazviwa tokumbira kuenderera mberi neprogramu handitika adiaries tazviwa vasikana nevarume nevakadzi makabatsigwa zvikashanda vanogona fani handitika asi tiri kuti kana muchida kuti nyaya iyi ipere unzai oscar pano tisaitaure isusu nezvesarake tipei oscar uya utaure here talk to us here as diaries then we'll start from there come and talk to us here tingokuudza nokuti you are overshadowing zvinhu zvaunoitira vanhu vako vari kufona vanhu ndiwo vatuma kana kuti vatumwa nani I don't know kana kuti vakuya vega I don't know uya iwe wakazvimirira come as you are wakazvimirira and block me and come as you are then totangira ipapo uya wakazvimirira utiudzewo kuti toita sei nechinhu chako ichi todii nacho tokutuka kana tichikutuka kana tichikutsiura tokutsiura tapedza totamba newe naye handizvo here asi kana ngataurei chokwadi handizvo here guys handizvo here ndizvo zvaditi anouya pano otaura nesi oscar ataura nesi oscar tomutuka totaura naye kana tichimusekamsaiza tomusekamsaiza tapedza totamba naye totoziva kuti our eyes maguloguloglo yedu anenge akamutarisa achiita zvinhu zvake zvanenge achiita nokuti zvauri kutaura zvo zviri kutaurwa zvokuti unobatsira vanhu zvakuovershadwa nezvakaitika andika saka you have to work very hard kana uchishandira vanhu zvemachokwadi you will work hard to clean your name andika like coming here is the start coming to us will be a start yes coming to us will be a start saka vese vari kutonga vachida kufona vavai itai kuti muzovaudza kuti kwai kune mvenge ngavauye pano nhasi mwandi adbloke vauye titaure tiri pano tiwane kutaura tiri panapa right saka guys ngatitaurai nenyaya yenhingirikiri my name is 10 okay another number guys isai airtime please put in the airtime isai airtime amungana nduchesa airtime yana kufonera vanhu venyu isai airtime guys isai plus isasitare munhu wako in that I wish you can be my all right Katie phone foneri vanhu vacho kunziti foni 063 868 18 phone
reached the voicemail line. My sister vane nhamba dzavandipa dzemurume wavo idzi. The husband, oh, the boyfriend yenyu. Boyfriend is not picking up. Boyfriend is not picking up, my sister. So I don't know whether Arara or what is happening. I don't know. You have reached the voicemail light service. Right. 06. Tandy, your boyfriend is not responding. Your boyfriend is not responding. I don't know what it means. He's not responding. Maybe are busy. Maybe Arukita say I don't know. Right. Guys, for 19's go pam. All right. But munhu wako haasi kudaira foni sha. Munhu wako haasi kudaira foni. Munhu wako haasi kudaira foni, my dear. Utofunga mazwa ndichifona. Munhu wako haasi kudaira foni. Munhu wako haasi kudaira foni. Anditika munhu wako haasi kudaira foni. Andikuona zvokuitika munhu wako haasi kudaira foni. I tried kufonera munhu wako haasi kudaira foni. Let me try him one last time. Kana uri girlfriend yemunhu, I don't recommend kuti mufone, guys, especially today on a day like Friday. Nokuti munozo mungafonera boyfriend Friday. Handiti maona. Now the phone is off. Or kana ti network maybe, I don't know. Okay. Okay, your man is not picking up. Anditika kana muchida kune avo vasikana varuda kuzama kubata kuti vanhu vavo antika zvakadii. Kana uchida ndifonere munhu wako antika taura zita remunhu wako so that kana uchida kubata kuti hapana chiripo uye nezita remunhu wako ndifone nezita rake kuti ndiwe ningi. Kana pane chiripo anobudikira umwe mucomment section. Kana ane musikanzwa umwe anototaura kuti munhu wamafonera then wakutoziva. Ndotokudza kaini kuti kune munhu akandifonera paya uyu namba yake wotoziva kuti ndozvokuitika. Animaona zvokufona tichiviga izvi amumbofi makaziva chokwadi. Animaona amumbofi makaziva chokwadi. Saka the guy is not answering. Maybe Ara. But I wouldn't recommend you to call him on a Friday. Kana iri boyfriend. Even murume wako chai. Don't call them a Friday night. Siyana inazvo. Nokuti muchadavigwa nevamwe mukazogwadziwa. Right. Handei kumvenge guys vamwe for 19s gava kumvenge chichi kuitika nimbonipawo nyaya dzenyu guys chichi kuitika nemaboyfriends enyu. What is happening kumijolo kana tine magirlfriends enyu. Animona chichi kuitika kumagirlfriends enyu kana maboyfriends enyu. Kana uri kuda tifonere munhu wako still you are allowed to send a number, senda zita rake, namba nezita rako. Animona totongofona panapa ndokuti muzivane. Kana uri comment section uri kumurume wa boyfriend yako ikudanana neumwe munhu waunoziva antika ari pano, just come here, let's solve it. Uya muri boyfriend nadana ndikifonera utounza iwewe apa imwe girlfriend apa mose muri 3 and then we talk about it. Animona totoitaura totoona kuti mukomana ngabude pachena musasara muchitsa bhora resimbi nevakomana mukomana todza tarudani nhasi. Hanzi mujolo uri kurwadza sisi. Chii chiri kuitika Modesta? What is going on? Wakachitiwa here. What is going on? Hanzi tikudana tega sisi. Chii chiri kuitika for 19s? For 19s. Kana uchiziva kuti kune munhu akudana nemunhu wako apa. Pane nyaya iri kuwasenda iposta iri kuseri kuendaona kumessenger kana isati yapostwa nemadmin yomwe musikana wandaona ari kutovhumura umwe munhu adanana munhu wacho ari pano padiary. Saka isu tichangotendekana zvakadaro ngabude mubambe vanhu anotsvaka. Alright, hanzi SIS MELLY live, SIS MELLY diaries live. Musikana wakuBirmingham ngabude mubambe vanhu ano arimo mucomment section. Hanzi buda unojolera uri kure. Saka muri kuti kana akabuda ozojolera baba here abuda mbao.
newe mwana waMaria uri kuti chi uri kuti anokwanisa kubuda here ozojola here nemurume uyu abuda kana kuti uri kuti kudii kolai ini tinzwe torai kolai ini munzwe senda Beatrice hanzi ndoda kuramba boyfriend yangu ndosenda here kupromumudzi tinongomudza ini mutu mwana mbonje tinongomudza kuti kwaenda zvapera siyana neni fona itinzwe inini handikwanisa kuti kola ati musandijaje but ini hakuzi kujaja kola but kukuza chokwadi sha friend yako yakakutora kubva kuZimbabwe shako Africa kuno kulimpopo kwamalema uko kwawaitambura sha uriko ukaenda akakuitisa zvese akakwendisa kuUK kuBirmingham ikoko akwendisa kuUK Birmingham kola handisi kujaja but I'm just telling you the truth handiti akasvakupa accommodation of which tinonzwa vakawana ini ndine experience because ndotamba vanhu vakonda kudiaspora ndotamba nevanhu hobho vari kudiaspora ikoko handika vandowirana navo saka vatondiudza tichitaura nyaya yekuti it's not easy kuchengeta munhu mumba mako because mabills tenga chikafu and everything zvinhu zvakati omei asi uri mumba make anoenda kumashifts achikusiya uri mumba make your friend trusts you with your husband right she trusts you with your husband handiti iwoda kumura chekuseri because waita nyota yekunoku wakaenda kuUK asi waiwa tichitaura panapa kuti kuUK hakuna kufanana nekuAfrica andi kukuti ukabuda padzapa panogona kuwana chireshe chemustriti chekutoti handi mukatoenda mukanovata anti wazviona kwakasiyana saka kana zvakubata kowoda kumurume wefriend here kola ini ndichiona hangu I don't think it's really I don't know hakusi kujaja but it's just the truth kwandiri hazvisi kunditira ndopamunozondigwa maacid kana kutemwa kana kurohwa kana kuurayiwa muzoti vanhu vakashata hazvisi kunditira kana uchitoda ungatoudza shamwari kuti kana uchikudza baba vavo nditsvagire friend yenyu kana wanyanya kurohwa nezemo vakutsvagire friend yavo anditika woenda uko kachana le woenda ikoko zvauyuyu ndikuona soti hazvisi kunyatso amen pano ndikuona soti hazvisi kunyatsobuda saka muri kuona panozoitika papaya kuti people they don't trust friends in their house people we no longer they don't trust people in their houses because ndinenge ndichienda nemubhati vanhu vane maexperience enyaya dzakadai idzodzi vanhu vachadi vanhu mumba mavo then mangwana you tend to wonder kuti ndakati ndikuda kuenda mba kwangu hachadi kuti ndine mba kwake ndizvo zvisvo hello kola hello sis Mary yes uri sei ndiri right chichi kuitika ini ndangofuna handisi hangu munhu wesocial media but ndinongokufollowai okay ndangofonera kuti nditaura kuti pane family yakandirwadzisa okay ndakanga ndakaroorwa asi kuroorwa kwandakaitwa vanhu vakandishungurudza ndakazoita pamuviri vanhu vakandishungurudza zvekusvika pakuti ndakasvika pakuita miscarriage ndaita miscarriage vakangondisiya ndiri kuchipatara ikoko mwana ashaya ndobva vati handichakudi enda kumba kwenu saka ndienda kumba kwedu ndakangogara vaingondishungurudza nditi haushande uri rovha haushandiwe wachingondituka saka ndakaita stress ndakasvika pakuita miscarriage ndaita miscarriage nenomba kwedu so ndakazopedzisira ndataura nababa wacho saka ndidi kutaura in details because vanokufollowai alright because baba vacho vari kuUK saka vandidaro pandakasara ichitaura nababa vacho vanhu vakatanga kundiudza kuti ari kuda mari ndokazhinji zvavaindirwisa kuti ngaende ari kuda mari vakawinga mari panapo so ndakafa ndazongobloka baba vacho ndofanira ngosiyana navo ndakungozvigarira so ndakuzvigarira kumba kwedu ndofa ndazotwa nesekuru vangu vakanditora kuti nozina ndakuita depression because ndaingogara ndichingofunga chezvezvese vakandiitira mwana wacho akangosvika ndofa ndati titenge place tiveke mwana vautaiwa wedu tinoda kupisa ndofa vapisa saka ndakuita depression ndaingogara ndichichema everyday saka
nhasi zviri kungondirwadza zvokuti mumwoyo mangu sometimes ndinombosvika pandinochema tofunga kuti kudai wangu ndi Mwari akangonditora ndofa because ndiri kurwadziwa nezvandakaitwa nezvandakasangana nazvo nerafu yandakabatwa, but now I'm okay hangu. Asi ndetova munhu anotozvishandira nditori nezvinhu zvangu, handisi hangu nhamba yandafonesa yandisa kusako kunyika yandiri, nditori kanika natoshandawo kutounganidza mari yangu, but asati ndakwanisa because ndoda kuti ingaspendi. Uri kune imwe nyika? Uri munyika iri apo here kana kuti uri kune imwe nyika? Aiwa, handina iko zvino handina because zvakaitika last year. Handina hangu iko zvino handina kana mwoyo nazvo zvokuti ndingaite boyfriend kana kuita murume handisati ndaane pfungwa idzodzo. Sorry my sister, sorry. I don't know kuti mashoko enyaradzo andingakupa ndingakuti chi, but all I can say is Kola, you know, in life everything happens for a reason, right? As much as you wanted munhu wako uyu uchimuda uchidini mabereki vakapindira, I always tell people that sometimes God sees and knows what we don't know. So unorwadziwa uita naroti nini handiudzigi ndinopagara, then 5 or even 10 years later andika then wakumuka mwamusuri kumakuva wakutodzidziswa kuroya nevanhu vepamba pacho, kana kuti wakuurayirwa vana every month vokudza kuti takakuta every year takatraya kukuudza usati wagara kukuta mudzi pano kuti ibva pano ukaita naro. Saka in every situation that happens in life, Kola, be it a good one or a bad one, there is something behind, there is a lesson behind, there is something behind. Mara vakupi mutoro wasagona kutakura, and God will never give you chinhu chaunoziva kuti changa chichakunakira zvachose vokupa vokutorera. Panenge pachitori nereason behind. So let's just take it as Mwari vakakunzvengesa kune zvimwe zvinhu zvanga zvichazoitika in the near future zvanga usingazivi. So it's fine, it's okay for you to deal with the loss of your child and what happened. This family, I think you should now start the healing process and start healing now and move on with your life. Une good job, you have a life. I know I can't say I know how you're feeling, but take your time, take it as it comes, a day at a time. Kusvika wasopora wega. Yeah, because ndiri koko zvangu, I think because ndaiti ndakadoti ndiende kuchechi, ndaiudzwa machechi ekuenda zvikaita kunana Roma Methodist Watchtower, vanga vasingandibvumire even kana kuti ndiende kuZaiwachi kana kuti ndiende paAFM. Ndaitopiwa mari kutoita pandofamba kana kuti 10 kilometers kuenda kuchechi. So ask yourself, why uende kuma main churches uko? Ma main churches aya haana kana chiprofita mukati, haana kana chinonzi chinoonekwa. Munongoenda munonamata Mwari wenyu mobuda. Kune mamwe machechi aweda kuenda iwe unozviziva kuti sometimes ukawana papinda maprofita emuchechi aya anogona kutosvikawo kufundunurira zvinhu zvavanhu anditowazviona. Saka let's just take it to Mwari vanoziva zvavakaita. There was a reason behind why it happened like that. Saka start your healing process, Kola, and forget about this. It actually reminds me of Muskana von Ramaxen. I wish she can call. My young sister, if you are watching, you can probably call and share your story with others. Maybe she's not going to need it because it's still something that is still happening right now. And one, so uchine munhu wako and it's still happening. She's not going to need it because panapa it seems as if I'm going to follow up panapa. And so, but in inya ndibata, I tried to be strong. But von Ramaxen, she was actually crying at the UK foot. And one, she was actually crying. The try was strong, but in yake ndibata. And to see kuti mwana mdiki ane mwana one mwana, but unotoona kuti nyaya iri kutokubata, but unototry kuti uve strong kuti utaure naye like muipedzi zvakanaka. Azondisendera message I think about 4 hours later achiti yo ndakufila zviri nani, because she was actually in a bad space. Apa itime yemakusenseni ari kugadzirira mwana kuti aende kuchikoro kuUK kwenyuko, ari kugadzira mwana aende kuchikoro ka mwana ari kutaura ka auto unezvekuti unodambura mwana rafu because you are going through a lot of stress. Anditika so sometimes zvinoitwa nana bhangu ava animaona zvinoitwa nana bhangu zvinotopisa zvako affecta even vana, because if you are not okay andiona vana vako mwana wako cheche yaumbofa wakaita okay naye unenge uchimbojinyura uchimborafura nokuti you are not okay andiona. Saka nino wangu uchitanga healing process yako zvakaitika, you block these people and move on. God will take you and put you pako chaipo uchaendeswa pako panonzi pako paripo andiona
murume wako chaichi achazokurora kumberi kwezvinozoda kuva zvevarume atoriko naiye raitina kuti ndaneta ndakuda munogara musati masangana chiti mwana chakusanganisai all will be okay. Saka usanyanya kubatikana kuende ku5 total solution because chinonyanya kuti ndizonyanya kurwadziwa inyaya yekuti pane vamwe teteso vakazonditsvaga through Facebook ndobva nditi uri kuzviziva here kuti nditumira muaudio yawairekodha munhu aitaura achitanzi kuti iye kuti kuenda kwaakaita uyu musikana uyu muroora wedu unozviziva here kuti akanga pane kun'anga kwakaenda zvikanzi zvonizvo kana auya musazomushungurudza asi vakamushungurudza vakamuramba akauya muchamushungurudza ende muchamuramba saka iwe itaurwa kushungurudzwa kwese kwakaitwa kuya vaitozviziva kuti ndo zvauchaitwa asi kun'anga vakanga vanzosa mwana iye kana auya because zvolo zvokundirwadza kuti so vakandishungurudza kundirwisa kuti ndibve pamuviri ndirasa mwana wangu. I know it's too fresh kola but ona nyaya yako kuti kutoinclude ng'anga kudhara usati watombogara uchiri mukamurora kadiki kanyuwani ungade uri kufara uri mumarriage already wakuti makatanga kutoincludewa dzing'anga nyaya dzing'anga at your age. I don't think you did, but anyway I understand your grief ndeyepamwana grief yako ndeyepamwana. So guys, I don't know vakamborasikirwa nevana. I don't want to say I know what she's going through because truly speaking I don't, but I just know that it's a painful thing chinorwadza kurasikirwa nemwana uyo zvandakaita nemwana uyo ndauda kukata zvandakaita nemwana uyo ndakamusununguka ari mupenyu ndovanzi ngaende kusikana saka ndikanopiwa transfer patransfer yacho vanhu vacho vakanonoka ndaningori nemwana ndakangomuisa padopu pangu apa saka pandakazofonera uko because vanhu vacho vanga vaine chimota ndikati chemo nditore tinoisa feni tomaisa mwana chekwarare hospital havana kumbouya kusvika mwana uye azosvika pakufa uri muchete asvika pakufa ndakazofona ndikati mwana ashaya ndoko vakati tokusvika ipapo manje havana kutora time vachibvouya ndikati mwana uye wandanche mwana akazoshaya ndipo vakazouya but pese panga ari mupenyu pese apa ndichifona kuti mwana mupenyu ndanzi zvone zvaaende kwarare hospital but panapa hakuna ambulance uye munditore vakaramba vakazouya afa ndobva wangosvika bva wangoviga mavigira vakaita right kafira pachesti pangu ndakufunzaona mwana wangu akufema achiita zvekufemurika chichiri kuitika pamwana wangu handina uchandoiziva kusvikanyarara ari pachesti wakatarisa zona kuti mwana afamba nefa kusvika kunditi tamisa oxygen ari kufema neoxygen une zvekumupfekedza here ndakati zvikanziburitsa ndaburitsa hembe ndaburitsa hembe zvikanzi unoda kumutora mapicture ndikati zvikanzi mukasira kumutore handina zvandaiziva ndaitofunga kuti pamwe wada kumisa pachipa oxygen ndatora mapicture mwanawe ndopa wamufuga pawamisa paoxygen 2 minutes ndopa wakazoti mwana wako yapasisina ba oh my god sorry my sister. So okay, ndoda turambe uripo guys on the phone pafoni apa patikutsa live ndokumburawo vakasangana experience yakadai yekuti vanoshakirwa nemwana. Can you please call in, send a request. Iye anoramba ari pafoni paari papapa. Send a request and talk to her. We've got a kid here and you can see kuti ari kudzamirwa and you can see kuti zvakaitika last time but it's still fresh kwaari. Haana mbowana closure, haana mbowana munhu wekutaura naye, haana mbowana counseling. Can you guys call, send your request? Actually don't call in, send in your request. I'll add you and you speak naye muri pafoni ndokuedha ipapapa then motaura naye ari papa. Can you please
send your requests and then motaura naye. Please ladies, vakasangana nazvo zvari kutaura izvi zvekushayikirwa nemwana. Unani kola? Don't call in, guys. Don't call in. Musafone because Papa send a request. I'll add you on the live. She had a depression now. She needs help. She needs, if you can talk to her now, then jumpa counselor. Don't call in, guys. Send requests per Facebook, per live app. Musafone send my request ndiku a day. Send my request. Send request, then I'll add you. Musafone because ndipo pahari. I didn't do that in Tauri. I want you to speak to her. Saka muka apana request, but I didn't po maita wap. Didn't my request I'm adding maita wap. Right. How are you, man? Hello, SIS MELLY. Maswala say. That's good. Maswala say, right? You can talk to her. My sister, I do understand ya uri kuenda go through, but chandinoziva ndechekuti Mwari anopa, Mwari anotorera zvakare. Inini uchindoona kudai I've been through my miscarriages akati one day, and ndiri kunyatsonzwa paungochitaura I could feel your pain. Haisi nyore yekuona mwana wako achiparara. Kuti ndikuti usacheme ndenge ndichitokurwadzisa mu. Kuti ndikuti chema ndenchiita kunge ndiri kukusvorazve. But kuna Mwari ndo kune munyaradzi mukuru. I'm so sorry kuti uri kuenda go through this. And ipain yekuti haisi yekuti ichapera nhasi kana kuti ichapera mangwana. Ipain yauchararama nayo, my sister. Ipain isingafe, pain yaunonzwa yekufirwa nemwana wako kana kuti nemubereki. Ipain yekuti hapana asina kufirwa nemwana kana asina kufirwa nemubereki haanganzwisise, but mapain aya mapain maviri akatosiyana zvakare. Asi chandinoda kukusimbisa pazuva ranhasi ndechekuti zvinamatire mweya wako ukwanise kuzorora. Handiti ukwanise kuzvinzwira tsitsi iwewe. Asi at the same time usatarise zvokuti vanhu vanoti kudii. Grieve panguva yakakodzerana newe. Asi paunenge uchiita grieve yako wana nguva yekutaura naMwari. Inini chakandibatsira ndechekuti kona yemba yangu yakanga pakona pembedha wangu ndo yakanga iri cheya yangu naMwari. Ndaiti baba imbogara yapa ndimbotaura nemi 1-to-1. Ndakaona kutaura kwandaita naMwari ndiri ndega pasina kana anoteerera, pasina anonzwa, kwaindinyaradza zvikuru, because ndaiti ndapedza kutaura ndochema ndozvipindira magumbezi angu ndorara. Zvaive zvinhu zvekuti zvaindisimbisawo. Asi munhu nemunhu ane strategy yake anokwanisa kuita. Asi tsvaga munhu waunokwanisa kutaura naye. Kana una amai vako vachiri vapenyu. No. Amai vako is the best person vangatonzwisisa what you are going through. Amai vako is the best person wokuti unokwanisa kunotaura exactly as you are feeling. Amai vako ishamwari yako yekuti avambofa vakakujaja, avambofa vakakuti nai mwana wangu sei wazondudza. Wongu zvinogona kuvastressa, asi unenge une munhu waunenge uchichema naye. Inini my mother is my best. My mother is my best. Ndo vanoziva zviri pasi pemoyo wangu. Zvinondirwadza chaizvo. Amai vangu ndo vanozviziva. Saka panguva ino ndinoti kana wanga usati wataura naamai vako, they very deep, this is the time. You are blessed because your mother is still there. Hazvina basa kuti vane makore mangani. Asi enda unobata ruoko rwavo
uti amai ndauya ndine nyaya yandinoda kutaura nemi, wotaura exactly zvauri kufila munin'ina wangu. Pane mumwe ari kunyora muconversation kuti hanzi ini ndakafirwa ndikatonzi, hanzi neumwe ari kunyora ini ndakafirwa ndikanzi watodya mwana. Vanhu vanotaura zvakawanda SIS MELLY, ende mashoko anotaurwa nevanhu, especially isusu vanhukadzi, anotirwadzisa zvokurwadzisa. Ndofunga ndakambozvitaura kuti inini ndakaita makore akati wandei ndisati ndabata vana. But ndisati ndabata vana kudaro, ndakadzidza kuti kunyarara chaiko kunokunda zvose. Ndaiti ndichisvika kumusha ndikaenda kuZimbabwe, ndikasvika kuZimbabwe ndaibva ndanzi mauya dai mamatigira vazukuru zvaive nani. Apo uchinyatsozwa kuti uri kutraya asi zviri kuramba. Wazovabata vana uchinokuti wabata nhumbu, umva zvanzi saka chiko chiri kumbodya vana vacho. Saka it's one speech after the other, one speech after the other, ende mashoko aya anenge asina kumbowanda. I2 words chete. Dzinokubaya kusvika pasiripo. Dzinokubaya SIS MELLY zvekuti haukwanise, kana sadza ridziki unenge uchiti uchidya sadza so unenge uchinzwa kunge uri kubayiwa nesahu refishi. Mati mambobayiwa nesahu refishi? Tinodziziva nyaya idzi kwamakuda kutendesa maitawo handiti ikoko. Makuda kuti taifundisa live pinda kumwe. Mashoko anobuda yaveduwe. Mashoko anobuda, bvunzai vanhu vakanonga kuita vana kana vanhu vasina kuita vana vanyatso kukutsanangurirai shoko rinenge richibuda. Ndizvo. Saka ndinongoti kune munin'ina wangu ndataure namai. Panguva ino taura namai. Ndo vachakwanisa kukunyaradza manyaradziro avanokwanisa kuita newe. Asi Mwari ave mutungamiri wako zvakare. Thank you. Amen. Thank you, my sister. Wanzi wakamunin'ina wangu? Dauti upukute misodzi yako. Handitika upukute misodzi yako. Uterere mashoko ari kutaurwa nakola vafona ava. Kuti kana mai vako varipo, just go and talk to your mom. Uchivatsanangurira zviripo. Hanzi vanokwanisa kupa mashoko chaiwo enyaradzo. Hanzi I'm not strong enough after kufirwa nevana 2 nababa vacho ndasarwa newe. Yowe Patricia, sorry yako Patricia, vana 2 nababa vacho. Taura. Sorry SIS MELLY, angotaura kuti zvikuda kuti pese patinoti ndinamati ndinongonzwa handinamate kuti ndine chimbonamatirwa vanhu vaye ndosvanga kuti pamusodzi handina zvimwe pandinozonyanya kunamatira zvinoita kumberi ndendangotaura masevanhu vese vaindibvunza kuti yasikani yechingani, vese vakanditi wakandiwe wakaurayisa mama. Ndinotenda kumbona mazvo zvomakamuwa mwana waire kumuchavaitireyo. Kola, you don't need to pray with their names anymore. Uchapangotora matini mastava anymore. Kola, wakatonamata zvikakwana. Handitika wakatobhenga minamato yako. Kuchema kwauri kuita ikoko kune mazita unoti uchitadza kunamata unongofunga mazita they come to your mind. Zvakatokwana Kola. It's now okay. Kana usina zvokutaura iko zvinongoti Mwari all is well. Mwari all is well. Mwari aiwa zvose zvakaringana. Aiwa Mwari zvose zvakaringana. Chika kutaura nezvemastavo chidi Mwari vakatonzwa. Mwari vakatomirira kuzokupuruvira zvavada kupuruvira, kuzokutaridza zvakavanzika zvavachakutaridza kana nguva yakwana. Wakati zvakatokwana chika kuramba chitaura nemastavo wakatotaura zvikakwana. But if possible, go and speak to your mom and please be comforted panguva ino Mwari vakunyaradze. And pane atonyora mucomment section kuti ndakafirwa nevana 2 nemurume wacho abai vanhu ndasara nemwana wacho. Imagine. All right. But 25 is still also saying when I'm doing short of kudaro. But anyway, it's okay, manangu, it's okay. All is well. All is well. It is well. And it all right, manangu. Right. And mukona ti vanhu vanosangana nezvakasiyana siyana mukati mupenyu. Vanhu vanosangana nezvakasiyana siyana.
But people are going through a lot. Mwana with 25 years already atowoneswa shura anoona atowoneswa shura 25 years autozokunzwa wakaroya iti 25 ndiwo wakasha mwana but all is well, it is well. Anoona right. Varipera mwada kufona guys, varipera mwada kufona, and I knew kuti live yewe kuti Mvenge kufara kudi hapana kwatoenda nayo. Izvozvo ndaichiziva kuti hapana kwatoenda nayo. Inodhaivhita chete. Hadachiziva. Tinotodhaivhita chete. Asi dei tanga tangu yachiti tikutaradze mjolo tisina kuti Mvenge tanga tichisvika kumagumo. Pandati Mvenge apa ndaichitoziva kuti hatipedzi dziri nyaya dzemjolo. Ndaichitozviziva. But anyway, it's fine. It's okay. Right. Pana umwe here guys achida kufona namba iripo. Pana umwe here vachiri kuda kufona. Pane vamwe here vachiri kuda kufona. Vese vari kuti takashakirwa nevana Mwari akunyaradzei vasikana. I know kuti it's like opening wounds. Andimaona angavhara maronda yawo, we are now opening them again. So sorry yenyu vasikana. Sorry mufunge. Anditika. Right. Saka varipo here mwada kufona. Varipo here vamwada kufonawo. Is there Sazane Guru, how are you, brother? Long time. How are you? Varipo here vamwada kutaurawo nyaya dzavo kana titovhara muchazouya here kana mari timbouya tozoya nezvinorwadza nezvinosuvisa zvichimedza mweya muchema ndoyamunoda kai munyatsochema wada kuchema andika because yatochinja so yatodai so yatotiburisa mudhu tatobuda mudhu right. Aripo here mwada kutaura something guys, wada kufona something. Aripo here mwada kutaura guys. Kana pasina nirega yamudindi regai nditi mangwana stay tuned. Tine dare andika ndakudzai tine dare mangwana roda kupedzwa neMimadhiaries asi toda kuripedza neungwaro dare ramangwana iri kwa comfort kuya biological hama dzikwa comfort ndikuna baba comfort. Saka dare mangwana ndine nyaya ndichaenda kumangwana and then to dare riya roitwa foni inenge iri pa life muchiteerera muchipawo muono wenyu sokuti comfort mwana wepano paDiaries. Anditika Patricia, Mwari wakuitira zvakanaka, Mwari wakunyaradza my sister. Kurasikirwa nevanhu haisi nyore. Actually ndangoti kune vese vari kubatikana vari kurwadziwa whatever that you are going through right now, chauri kusangana nacho, whatever that is hating you, whatever that you are going through, chiri kushaisa hope, chiri kuita kuti ucheme pilo inyorove kusvikira wavata. Mwari dei vakukuonawo. I don't know what you are going through, but dei Mwari vakukuonaiwo, Mwari vakurangarirai. Mune zvakawanda zvamunhu nezvakawanda, vamwe some are going through marital problems. Andika vamwe vari kusanganawo nemaproblems iwaya ekushayikirwa, vamwe vane maproblems evana, vamwe vane maproblems akasiyana siyana, zvimwe mapersonal problems chavo eupenyu. Andika ndingoti dei Mwari vakurangarirai. Andika Mwari vakurangarirai. Asiwo mukuti Mwari vakurangarirai, imimi pachezvenyu dzidzai kushandisa pfungwa. Munana regai ndikudzei. It's going to be a bitter truth, but it's the truth. And you are going through your stuff, your shit, and urukucheva kuna Mwari every day. Urukuna barati bachi Mwari kana wawa wega. Do you know kuti kune vanhu vari kutotandariswa nema life vari kuitika pasocial media rakachita katoedza over oida because ndopiritsi rake. Kana anovata paya zvobva zvatanga. Pamunonamata paya guys, munoti Mwari tiregererewo mhosva dzedu sekuregerera vatoita vese vakatadzira. Mwari vakuregererei anditi sekuregerera kwamunoita vakati vakakutadzirai. Andimaona chiregai kuconfusa nekumixa the two. Kana makunamata mune maproblems amuri kunamata kuti Mwari tikukumbira pakati pangu pachene, handi chiregai kuti tiite double standards. Ndoda kubatsira ipapo. Sometimes minamato yedu haisi kudairwa because tine madouble standards. Andimaona tine madouble standard. Tikapedza kunamata mangwana SIS MELLY vari kuya pano, andika wakanganwa kuti une negotiation yako yakuita naMwari, ati une matalks ako ari kuita naMwari zvinhu zvauri kuda. Andika wakanganwa nembobuda musanga wakuenda zvisirizvo. Andiwana wakutokanga watopinda munyama, watopfeka nyama chaidzo ndodza kushanda pauri. Mweya waMwari watombotisa kwauri, unozomufunga Mwari kana zvasi zvapera wahumani manje wakudzokera novata zvobva zvatanga manje. Unoona watava kufunga. Saka kana uchimbonegociata naMwari, mira panzvimbo. Hello my sister, my brother, my sister. Hello. Did I to say?
tiri bhonda dzoka nenyaya yangu mabhokini mbomira kutaura inyaya aiwa ngatimbomirai zvinyaya nyaya yemadzimba usati aitaura yapera tinoto nenyaya iri sensitive maiona taita vanhu vafona panapa sure right tikanzi ndikatimbona nzi SIS MELLY ini ndakapindana nazvo mwana ndakamusununguka akasungwa nemangetani muhuro 3 times yakamoneredza akangoita 30 minutes ari mupenyu akabva afa zvakonzerwa navamwene zvakaitika 2007 nazvino handina kuzomboita mwana ndainzi ndakangwarisa vamwe varoora vaibvuma kuendeswa kun'anga ini ndairamba imba ikatoparara handisi kuziva kuti muri kunzwa nyaya yatogone mwana uyu handisi kuziva kuti nemhaka yei handisi kuziva kuti nemhaka yei asina kufona hake handisi kuziva nemhaka yei asina kufona ndichita musindo tafoni mwana akazvara mwana can rape to the fetus anzi placenta can rape to the fetus okay ari kuti iye pachake vamwe varoora vaendeswa kun'anga iye airamba anoona saka kubva ipapo animazviona kubva ipapo akanga haana kuzombobata mwana 2007 kusvikira nanhasi mwana akatosvika pakutopera kwemarriage yasvika pakupera anoona yakasvika pakupera marriage handi muri kunzwa so zvemumhuri anyway let's leave it it's a topic for another day tichauya nayo zvemumhuri handiti tichauya nayo zvemumhuri so that vanawo vane maexperiences zviri kuita itika hatozivi kuti vaendla sei vamwene vangu vamwe vari kutoziva ndichinoroya handi ndokutaridza zvinhu zvangu handi ndinodai vakutoshiya kuti voita sei anoona vakutoshiya kuti voita sei saka tichauya nezvemumhuri kuti so that mu release muwane closure handitika and then you talk about it because it's mukuona kuti people have a lot zvavanenge vanazvo 2007 havana kuzvitaura vamwe vanotozofila kuzozvitaura pano hanzi since hadzishande pane dzemumhuri idzi since hadzishande pane dzemumhuri idzi okay saka handisi kuziva pane mumwe anoda kufona kana pasina calling then we wait for tomorrow and then manheru then manheru tozouya neconfessions idzodzi kana kuti titi zvinorwadza izvo zvinochenetsa andika kuti mwana unyu kusununguka toita kuti vamwe vaya vasinawo nguva dzekuti vasingakwanisi kuti vaende kunotaura even mwana tete children hatikupi pana pari madiaries edu panapa anokwanisa kusununguka achitaurira kupana handitika saka pane umwe here dzimba dzaparana naumwena saka muri kuda kuti vafambire here vana vamwene vanowa here vana vamwene acho ndivo vakapa ndio vana vamwene venyaya ndivo vana vamwene venyaya vanowa here vana vamwene venyaya tichauya vana vamwene varoora kuchema will come for you tichauya tombokubata yavana vamwene tichauya tozokubata yavana vamwene mumbogara zvakanaka nevaroora venyu timboivhurira yana vamwene iyi kana zvichigona vamwene nezvaigona vana vamwene vasingazvitori personal taimboti vamwene vako apa iwe apa zvino vanozvitora unotoripisiwa unofa uchiripiswa kana kutozovenga chaiko kuzi wakandigadza dare iwe nevanhu vandisingazivi dei vari flexible apa iwapo zvino havadi anoona saka ndisitona vamwene vanenge vachida kurera nevana vavo here kusvika rini hamoti vanenge vachida kuita sei anomaona saka pakaita sa guys ndokubatai mangwana stay tuned morara bho kuchimboendai motenderera kumastreets handitika mumboenda munotenderera mastreets manditika mara kuitirai zvakanaka kubatsira mangwana take care